Kuda mana ndoda rukwa musoro. Haina patanga mari wani. Musoro wangu uchaita taura wani kuti handina mari. Zvekuti musoro chichi no problem, problem ya uri gold digger. Aiwa handisi gold digger shama ndikafambe nemusoro wakadai so munhu ane mukomana here. Mukomana kuti asi handisi Haushandi here? Saka uda kuti ndifambe ndakadai. Handisi kuda kuonekwa but vasikana vese vari kufamba mauda kuonekwa. Unetsa mani every time ndozvaunongo. Saka uda kuti ndiite sei? Wadi kutaura before ndatenga chikafu chacho. Wadi kutaura. It's fine. Regedza sha. Tsvage mumwe musikana. Ko kumupa nhamba? Kochine. Aiwa umupe nhamba. Ko ndiani? Ex yangu. Aiwa musikana wangu. Handikuzive. Musikana wako pa musikana wangu. Aiwa handikuzive sha. Handiti ama ex here vanhu vakarambana vanenge vaita ma ex. Aiwa musikana wangu. Aiwa. Ah mana. Kutenga mabraids kwacho.